vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages zvakangoma zvoveduwe rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsuka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavekawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 43 years ekuberekwa. Handina mwana uye handisisina kana tarisiro yekuti ndinokwanisa kuzoitawo mwana one day. Ndingangoti upenyu hwangu hwakakanganisika kubva apo pandainge ndichiri musikana wechidiki. When I was 15 years old mukoma, ndo pandakatanga kudanana nevarume vane zvinhu zvavo zvishuwa mukoma. muHarare umu munyika medu muno mune vanhu vane mari dzavo, me included, but inini hangu mari dzangu imari dzekuti musi wandichafa ndo pazvichabva zvazongovharana. But kana huri upenyu, aiwa, ndamboenjoya upenyu. Hakuna nyika yandingati iyi ndo nyika yandaishuvirawo kuenda pandainge ndichiri kukura, yandisina kana kumbogara ndakashanyira. Ndakaita makore nemakore ndichingorarama upenyu hwekugara mumahotel ndichiti nhasi ndiri kune imwe nyika, the following 3 days I will be on a private jet ndichitoenda zvangu kune imwe nyika. Most of these places that I visited dzakaita sana Egypt, vana Italy, and most of the popular holiday resort areas. And kwose kwandinenge ndaenda mukoma, I always manage to find someone, at least a black man. Inini zvekuti itana nevarungu ndagara hangu handizvifarire, and zvekare ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichingoramba ndichingodanana nevarume ava veganda dema kuitira kuti ndikwanise kupota ndichitora zvandinotora pavari. To be more specific, pose pandinenge ndiine murume uyo wandinenge ndiinaye, tinotanga tashandisa dziviriro, then ndinobva ndazongorara naye pasina dziviriro, kana kutoti paya munhu paanenge ari pamusoro pangu ndobva ndamukururisa kondomu riya, then tobva tatanga kuita pasina dziviriro. Pose apa ndinenge ndichimuti ndinoda kuti kana paya wava kunopedza unge uchizoita withdraw, but inini ndinobva ndazotobatirira ndichiitira kuti asazoita withdraw. And varume vashoma vekuti vangakurira temptation iyoyo, varume vazhinji vanobva vatowedzera kuita go deep kuitira kuti vange vachisiya mbeu yavo mukatikati chaimo. Zvino zvandinozoita ndezvekuti, since I am someone that is financially stable and independent, varume ava vandinenge ndiinavo, they will be under the soles of my feet. Ndinoti kana tapedza paya kuita bonde, handifaniri kuti ndige ndichigara kwenguva yakati rebei ndisina kuenda kunosvindidzira urume huya uhwo hunenge hwasiyiwa mandiri nevarume ava vandinenge ndichisangana navo pabonde. Zvino inini ndiri munhu wekuti ndinogara ndine kamwe kagaba kangu ako kandinofamba nako. It does not matter kuti ndinoenda kupi, kwose kwandinenge ndaenda ndinenge ndiinako kagaba kangu aka. Zvino ndinobva ndazoenda mubathroom paya patinenge tapedza kuita bonde, ndobva ndakatonona kudaro ndinenge ndichifoseredza kuti urume huya hukwanise kubuda at least wakawanda. Apa ndinenge ndakaisa kagaba kaya pakati pemakumbo angu. Kagaba kangu aka kanongogarawo mutoiletry bag rangu, kanongofambidzanawo nemafuta angu. Saka ndinozoti kana ndasundidzira urume hwose huya ndobva ndakatora ndobva ndakadzorera apo panenge paine my other toiletry stuff, then ndobva ndatodzokera ndobva ndanorara. Saka idzi ndo dzimwe dzemhiko dzacho dzandinoita inini mukoma kuzosvika ndichizorombawo. It was because ndaiva nerimwe dhara rangu iro randaidanana naro, but I used to date 3 of these guys at the same time. Kubva ipapo apo pandainge ndiine 15 years, rimwe dhara racho randakatanga kudanana naro, mwana wacho ndainge ndichiwirirana naye, or rather let me say kuti inini nemukomana uyu we thought kuti we were going to get married because takatanga kuwirirana from early childhood. Tichitori kusunday school taingowirirana kuzosvika
tava mayoung generation tichingowirirana then ndokubva tatanga kudata, but munongozivawo kuti tuvakomana twechidiki utu tunenge tusitomborina kana dhiri zvachose. Saka inini I was growing up very fast. Ipapo mukoma pandainge ndava ne15 years chest yainge yava kutofamba yakaita chest out apa mahips mukoma ndainge ndava nerimwe curve rekuti rainge risingatomboenderani nemakore angu. Saka izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti ndive munhu wekuti ndaingogara ndiri pahard target, ndichingopfimbwa chete, ndichingopfimbwa navo varume ava. So this guy iye ainge achidzidza paPrince Edward. Well, the father, baba vacho vainge vari doctor and vaifamba nemamwe mabenz, munoona maMercedes Benz aya ekudharadhara aya aiwanzokubuda mumaNigerian movies, ndo benz yacho yainge ichidrivwa nababa vacho. So inini since tainge tichigara in the same suburb, ndaibva ndaenda ndobva ndanomumirira, then the dad will just pick us both including kasister kacho. Then nekufamba kwenguva manje ndakazongoramba tongokenerana because ndaiti ndakagara kupassenger seat kuya ndaibva ndaona kuti vaiwanzokunditarisa but zvezvia zvechitsotsi vainditarisa nepaview mirror riya repadashboard vachingonditarisa nechitsotsi. Iniwo mukoma at that time ndainge ndatova munhu ainge to have sexual encounters with some small boys. Saka baba ava vaiti kana vakanditarisa kudaro, so ameno zvandainzwa at the end of the day I would find myself ndichivanyemwerera. Baba ava one day vakazoti tasvika kwatainge tichigara vakabva vanditi vainge vachida kuenda kunondidropa kumba kwedu. Ndakangoramba zvangu ndakati zii. Then the guy that I was dating iye nekasister kake vakabva vaburuka baba vaya ndokubva varova motikari, but instead of taking me home vakabva vashandisa the longest route mukoma yekuti vakatombobuda mumaarea ekwedu kwataigara ndokubva vatenderera apa vainge vachingoda kungoti ndinge ndichingotaura navo. Takatanga kutaura paipai mukoma ndopa vakabva vazongotsvanzidzira vakabva vatanga kutamba nezvidya zvangu. Neniwo mukoma ndakabva ndavabata ruoko vakabva vandipfimba vakanditi ndinokuda, neniwo ndikabva ndati I love you too. I was just in love with this man. Ndichingoda kungozvudza kuti ndava kudanana nadoctor, munongoziva teenage love. Baba ava vakabva vandidana kufront seat ndokubva ndatogara kufront seat kuya apa motikari yainge yakangopakwa mukoma tichikisana. We didn't even care kana taionekwa kana kuti tainge tisingaonekwe. Baba ava on that same day vakabva vanditi vainge vachida kunyatsokuheva some quality time with me. Ndikati zvino toita sei? Vakabva vanditi handei kumaGumtree. Saka kwedu panguva yacho iyoyo kwainge kusati kwava nedzimba dzinongonyuka, saka kwainge kuine kamwe kasango taingoti kumaGumtree. Vakabva vazodhiraivha motikari yavo ndokubva taenda tikabva tanopaka motikari iya mukati memaGumtree zvekuti vanhu vainge vasingatombokwanise kutiona kuarea ikoko. Kwaingouyawo vanhu vanenge vachiuya kuzotsvaka huni, but not most of the times. Vanhu vaitobva kumageto votouyawo kumasuburbs ekwedu vachitsvakawo huni. Takabva tatanga kukurukura paya ivo vakabva vanditi vaida kurara neni. Ndikabva ndati ndinoda kuti munge muchinditengera foni. Vakabva vabvumira mudenga mukoma. Ndakararirwa zviya zvimanokia zvakambobuda, zvimanokia 1100 because ndainge ndiine shamwari yangu aipota achiti kana nichida kutamba masnake games then iye aibva ati tanga wandibatsira mabasa epamba. So sometimes ndaingoti kana ndikangosvika pamba I will then remove my uniform ndobva ndamhanya kumba kwavo ndobva ndatonokorobheswa kana kuitiswa homework, then ndobva ndanzi chitamba snake game. So I just wanted my own phone. Baba vaya vakabva vandivimbisa kuti he was going to buy it for me. Apa mahandset aidhura sei? Ipapo pakabuda zvimanokia 1100 zvaisatengeka zvego, and kuti maparents angu kuti vaizonditengera no, even though they had the money, but vainge vasingadi mwana aishandisa phone. Baba vaya mukoma ndakabva ndarara navo, ivo vakatoshamisika kuti ko hausisiri mhandara nezera rako iri. Ndikabva ndati as you know kuti I am heavily into sports, saka I think kuti ndokwakabva dambudziko iri. Mukoma he didn't just care about any. Ndakati ndavaudza izvozvo, he didn't mind. Tikazongoramba zvedu ticharara tose. Taingoti each and every day pavanenge vachida nezvangu after kunodropa
vana vavo taibva taenda tobva tanopaka kumagumtree. Mukomana Ashley ndakabva ndazongoramba ndichingodhata zvekare vamwe vakomana nemamwe mashuga daddies until ndazoramba vamwe vakomana vose vandaidanana navo, and I started dating these 3 sugar daddies. Ndakabva ndazobatira pamuviri. Pandakabatira pamuviri ava vadoctor ava ndakavadhampa, then ndikasara ne2 guys. Apa I was not sure manje kuti muridzi wemwana ndeupi. Mukoma ndo pandakabva ndazotanga kubatiswa mishonga, because amongst these 2 guys that I was dating pane umwe wacho uyo aiti kana tikaenda kumba kwake, and it was the first time ndichitoonawo ma-US dollars aiwanzokuwaridza mari obva anditi ndinge ndichirara pamusoro pemari paya ndakashama. Saka dzimwe nguva tichitoita bonde mukoma tirimo mumari imomo, takanyura zvedu mumari. Aiva nemari yaigara iri mumachangani bag, ma-US dollars. Iye aingoti ane ma-connections, ane vanhu vakuru avo vanopota vachimubatisa mari, but at the end of the day ndakabva ndazofind out kuti dzimwe dzacho dzainge dzitori mari dzeurombwa. Mukoma, there was this other day ndakati ndiinaye nhumbu yangu ndainge ndava kutonzwa kuti yava kukura. Ndainge ndakatopfugama mukoma pambedha pake with money that was just everywhere. Ndakabva ndamuti inini ndiri kukumbirawo mari. Akanditi uri kuda mari yei? Ndikati ndida kunoita abortion. Akabva ati abortion ko what went wrong? Ndikabva ndati ndava nenhumbu yako. Iye akabva atsamwa ndokubva atanga kupopota achipopota. Iye mhiko dzake aisafanira kuti ange achimitisa. Manje ndainge ndakaisa musikanzwa wekupota ndichiregedza kunwa ma-morning pills. Apa mazuva acho iwayo apa ndainge ndakaita musikanwa yekuregedza kunwa ma-family planning pills sezva ainge akandiudza. I just wanted to be free because aindipa imwe reaction so ende ndichidawo zvejoy, saka zvainge zvichindikanganisa izvozvo. Akatsamwa mukoma ndokubva azondipa mari. Akanditi mari iyi chenda unobvisa nhumbu iyi, but ukafa ziva kuti unenge wazvifira woga, because inini handina kana kumbogara ndakakuudza kuti ndiri kuda mwana newe. At that time ainge asati andiudza kuti zvinhu zvake zvainge zvisingamutendedze kuti ange achizvarisa asingatendedzwe kuita mwana. So mukoma ndakabva ndatora mari iya akangonditi kana ukangofamba kumbare uko kumusika uko unongofamba uchingobvunzawo unokwanisa kuwana munhu anokubatsira, but please never mention my name. Mukoma ndakabva ndabva kwedu ndokubva ndauya mumbare. Apa it was like my first time ndichitya sei mukoma ndichiti kunoko ndichatorerwa foni yangu, even mari yandainge ndiinayo ndainge ndichingonzwa ndichingotya. Ndakabva ndazosangana nevamwe sekuru ava ndokubva ndavaudza kuti ndakaita mistake and now I am pregnant. Vakangonditarisa nezera rangu ndokubva vangodzungudza zvavo musoro wavo, then vakabva vazondipa mishonga, but vakanditi usanwira mishonga iyi pano, iti kana wava kumba then wobva wanwa mishonga uyu, but uchatomborwara. Hamena kuti vabereki vako vachazvitora sei, but kana ukasangana nedambudziko usazoudza vanhu kuti ndini ndakakupa mishonga iyoyo. Mukoma ndakabva ndapiwa mishonga iya yainge iri muchibhodhoro cheolive oil. Ndikabva ndazodzokera kumba. Ndakati ndadzokera kumba paya ndokubva ndataimira vabereki vangu pavainge vasipo, ndipo pandakabva ndanwa mishonga uya. Musi wacho iwoyo ndaida kutoenda kuchikoro mukoma, but ndakati ndiri busy ndichipeka lunchbox yangu ndokubva ndakolapsa. Saka maid ndiye akabva azonditora akabva azoenda neni kuspare bedroom. Ndakati ndichimuka ndikabva ndaona kuti pamba painge paina bamunini. He was just passing through since vainge vanzwa kuti ndainge ndakolapsa, but ndakabva ndavaudza kuti I was fine. Bamunini vakabva vazotaura nadedi namama, since dedi namama vainge vaenda kure zvekuti vaisakwanisa kuita U-turn kuti vange vachidzoka. Throughout the day vaingotaura neni vachingotaura neni. Bamunini vakatondisira foni yavo on that day, but chavainge vasingazivi ndechekuti already ndaitova nefoni yangu yainge ichigara mumattress, ndaingoiburitsa chete apo pandinenge ndiri ndega. So mukoma ndakabva ndazotanga kubleeda. Ndakableeda mukoma zvekuti ndega ndakanzwa kuti panapa things are no longer okay. Apa ndainge ndava kutya manje kuti I am going to die. I then called Blessa vaya ndikabva ndavaudza sugar daddy kuti ndo zvava kuno, I am not feeling okay. I don't know
what am I supposed to do? Vakabva vanditi ikoko kuri free here zvekuti ndinokwanisa kuuyako. Ndikabva ndati it is fine because pamba painge pangori namaid, but vakati vari munzira ndikati panapa it is far much better ndingonanaira ndichienda kugate. Ndakananaira mukoma kusvika ndazobuda gate ndokubva ndazovamirira. Vakabva vanditi ndinge tichipinda mumotikari mavo, ndisu uyo tikabva tadzokera kumba kwavo. Takati tadzokera kumba kwavo mukoma Nash, ndakatanga kunzwa zvimwe zvinhu zvainge zvichirwa muceiling. Zvinhu izvi zvaita kunge kitsi, kuita kunge makonzo. Apa zvainge zvichirwaka nekuti zvainge zvichinzwa hwema hweropa iro rainge richibuda kuzasi kwangu uku. Saka this blesser akabva ati I know what we are supposed to do. After ndamubvunza kuti kozviko zvainge zvichirwa muceiling, akabva anditora ndokubva tazoenda kubedroom. Takati tichingonopinda mubedroom, iye ndokubva angoti ndiri kuuya ndinodzoka izvezvizvi, sit here. Ndokubva abuda. Paakadzoka mukoma ainge akabata hari iyi yainge iri yebrown. Ndokubva anditi bvisa pedi raukapfeka. Ndakabvisa pedi riya mukoma ndokubva ndakandira pedi riya muhari muya. Ndokubva atora chimwe chijira cheblack ndokubva atanga kupukuta sikarudzi yangu. Kubva ipapo mukoma ropa rakabva rangomira kuramba richingobuda. The bleeding then stopped. Murume uyu ndakabva ndamubvunza kuti what the hell is going on. Ndopaakabva azogara neni pasi akabva azondiudza kuti iye mari yake ainge achiiti yangu inonzi easy money. Saka neniwo ndakabva ndati ndinoidawo easy money iyi. Ndokubva aseka. Takabva tazoenda kuna sekuru vake ndokuzoromba kwacho kwandakazoita. Since inini chibereko changu chainge chatogara chakakanganisika because ropa iro randakaisa muhari zvakabva zvazokonzeresa kuti chibereko changu chinge chichiva nechituko. Vakabva vati hazviite kuti unge uchirombera nechibereko chako. Saka mhiko dzangu dzandakazopiwa ndidzodzo mukoma dzekuti ndinosacrifice hongu vehukama. Ndinadzo hama dzangu idzo dzandakaurayisawo, nanhasi uno chidende chacho chichizere neropa. Kana chikazopera ropa riya pandinozomuka kana ndikanotarisamo muchidende umu ndikaona musisina ropa, ndo pachazodiwa zvekare another sacrifice. But iko zvino aiwa, iko zvino ropa richirimo zvekuti ndinokwanisa kutombogara for 10 good years, everything will be fine. Asi zvandinongoita ndizvozvo zvekuti wose wandinenge ndasangana naye, murume wandinenge ndasangana naye, ndinacho chigaba changu icho chinongogara chirimo muhandbag mangu just in case kana ndikasangana nemurume, then paya tikasangana pasina dziviriro ndinobva ndazochonjomara, ndobva ndazoisa chigaba chiya pakati pemakumbo angu ndichitira kuti urume huya uhwo hunenge hwasiyiwa mandiri nechikomba chandinenge ndiinacho hunge huchizopinda muchigaba imomo. Urume uhwo mukoma hunozongonyangarika. Handizivi kuti hunodyiwa nei, but ndinotonzwa sound yechinhu chinenge chichitoudya urume hwacho ihwohwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakaoma hazvo vedu we. Hanzi ende zvose izvi zvandakuudzai mukoma, kana vanhu vakandiona havangambofi vakafungidzira kuti ndo zvandinoita izvi, but ndo zvanditori mukoma. I cannot run away from my own shadow.